The ruling party ZANU-PF panapa yoya ichicriticize vachinzi aiwa saka mageneral ava kufa aya kuchembera here sana pina mashoko anomuda nyogwa panapa noti bva subscribe like utina on the bell icon panapa pane nhau iri kutsviridza aiwa the passing on of Brigadier General Shadrack Ndavambi. Panapa tinoona kuti pane munhu anonzi Lin anoitaura mashoko ekuti saka uyu achembera futi. What is going on? Cleansing or kutanda botso? What is going on with our high-ranking military officials? ZNA has lost Brigadier General Shadrack Ndavambi, who collapsed at his farm in Glendale and was pronounced dead at Bindura General Hospital, just like that. Tona panapana majara joro sanopinda vachiti this is no longer brick by brick, but brick by brick. The Zimbabwe National Army ZNA has announced the death of Brigadier General Shadrack Ndavambi this morning. Tona kuti aiwa chitiko ichi chadraw attention munyika yeZimbabwe yakuona kuti aiwa kunenge kwava kutyiwa kuti aiwa vakomana ve the regime vakose vachitya kuti aiwa pagona kuplaniwa another military coup. Vanodraw back yava vachitaura mamwe mashoko evamwe vatiri kuona kuti vakanga vari involved the military coup vakanyangarika vakafa. Panapa vanouya panapa vachibuditsa nhau yakabuditswa muInternational Cables Network iri kunzi yakanyogwa ichinzi musi 22 July. After the August 2023 elections, we reported on the immense of Chapter 2 of Night of Long Knives, another military short illness within 6 days. Colonel Andrew Kabaira has followed Brigadier Michael Chaminuka. Rest in peace, comrades. Varikuya vachiti aiwa our brigadier vakashayika muzora nezuro on Tuesday. Varikuramba varikutevera kana varikujoina aiwa vamwe vakomana varikufira nhau yekuplana the military coup yatiri kuona kuti yava kutyiwa patiri kuona nyika yakatarisana this third term 2030 ambition. Kuti dzamafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell.